Ini name lady aged 39 hapana kana chinobuda chandinoita. Kubasa peya inambobvira yakwira kubva 2018. Kutukwa, kupomerwa, ndikangoita chero garden chairo haribude chinhu. Ndiite huku dzinofa dzechibhoyi, mazai anotsotsonywa anoora ese. Nditsvage rimwe basa anongoita mainterviews chete, mapromisi anoperera mudenga. Ndikumbire ndinonyimwa, mwana handina. Madoctors akati hatione problem pamuri nepana baba, hakuna kana chinofamba muupenyu hwangu. Murume kubasa akadzingwa apomerwa zvasina kuita. Mukufamba mung'anga chaimo nemumaprofita, nyaya ndiyo imwe chete, kuti mune mudzimu wehupfumi. And zvinhu izvi ndakambozviudzwa ndichitori grade 4. Kwese kwandaenda ndinongonzi ipapo ndo pane nyaya, mudzimu ndo uri kusunga play. Kurota ndinorota zvinotoitika, zvakanaka nezvakaipa. Ndinotoziva zvisati zvaitika. Ndinobatsirikawo sei nai hama dzangu. Ndatambura neupenyu, baba vangu vakafa, dzinza harina kubatana, ingori aziva kwake. Ndachida kubvunza kuti unogona here kugamuchira mudzimu pasina vedzinza? Unogonazve here kuramba kuugamuchira? Ndibatsirewo vehama. Ndichafollowa mucomment section ndichinzwa pfungwa dzenyu panyaya iyi.